Chibingu. Wellington Chibingu. Magadangari ni kuita se. And that kind of last year in June. Okay, saka muno zvifarira zvikuru here? Ndosifarira bose ndotonakirwa na nturi pabasa pana. Andini ya? Ndirikuona muchinakirwa zvikuru. Saka mungati chiwo ne nhau yekugara mechiganda senge izvi. Welcome dance tinotonzwa kutofara kana tichinge tichiona guest tichitouya. Tinotonzwa kuti ndopa nebasa rese ipapo. Ufa kutanga yaona ini seti yaona mukati me nharaunda yevillage lodge. Alright. Saka inini ndini ndinofanga kutanga kupa these guidance yekuti pakamira sei. Pakamira sei. Saka mani makore mangani vechizviita? Nda 22 years ndiripa. 2 years muri pana? Yeah. Tinotenda zvikuru. Vamos a tener vida, mai. Vamos a tener vida. Vamos.